Makadi zvenyu ruzhinji rweZimbabwe. Zita rangu ndonzi Zakazaka. Tatiri kuzivisei kuti tashayikirwa namukoma Nicholas Zakaria madzibaba. Vashayikira paChitungwiza Hospital. Saka ndangoti ndingokupai update kuradzikwa kwawo. Vacharadzikirwa kumusha kuChiweshi. Panonzi paBare kana kuti pachavhakaira. Asi bhodhi ichaenda nemusi weSaturday inorara kumusha. Then musi weSunday tobva tavaradzika. Update ndingangokupai pari zvino. Kana pane umwe urongwa ndichazenge ndichikuzivisai. Ndatenda. Tichitiro nenyaya yedu yekufambiswa kwemashoko. Kune vamwe vanofambisa nepasi ripo zvichisiyana siyana. Asi isu sepaHasha TV tataona kuti zvakakodzera kuti tinge tichinzwa kunemi veukama. Panogona pane vamwe nekuti tinoziva kuti baba munhu aivaraidza vanhu vakasiyana siyana, vamwe vari kune dzimwe nyika vangangodaro vatambira shoko iroro. Semabvunziro ataita kuti tizive kuti ichokwadi here kana kuti inhema. Pane here nhare mbozha yekuti mungagone kubatwa nevamwe vanongada kuziva, vamwe vanogona kuda kunge vachida kuuya kunhamo ikoko kana kubatsiridza kuti vange vachiratidzika. Ndingangoti kune vanoda kuziva zvizere vanokwanisa kutibata pa0772 271 032 0772 271 032. Vanokwanisa kutibata ipapo vachinzwa zvizere kuti urongwa chiri kufamba sei. Kune vanoda madirections kuti vangada kusvika kumusha kana kuti vanoda kusvikawo mangwana kuno kuchitungwiza kwavari kumbochemerwa pari zvino, vanotibatawo futi panhamba yetu vapawo madirections. Tinotenda tichiti tine urombo zvikuru nekurasikirwa kwataita naBaba Zakaria. Aiwa, zvaoneka mukoma.